Honorable Sabuku Themba Mliswa vakumbira CIO kuti itarisise Shingi wange Jere musure mekunge asungisa Patricia Jeke vari kuti ivo she's abusing a power yainayo uye name dropping the president munyaya dzacho ende vari kuti ivo zvakare musikana ari unfaithful ende vari kukumbira zvakare murume wacho vaJere kuti vatarisise mudzimai wavo. Shuwa Themba Mliswa kuda nyaya dzavanhu sesu zvatichashodoka muno mumastreets. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Kune vaya vanofarira nyaya dzavanhu maconfession nezvimwe zvakadaro musakangamwe the confession lounge iripo. Zvino imi mukasavona mavidhiyo matitite zvekuita seko aiwa doma nyaya link nichasiya comment section. Back to nyaya yedu. So Themba Mliswa wanyora iye kuTwitter akati, it is unfortunate that it has come to this, but state security should zero in on individuals like Shingi Jere, who has developed a dangerous habit of name dropping the president's name, lying that she is CIO, and abusing the ruling party's name in her private issues. Recently, she got Patricia Jake arrested as they clashed over someone who she felt Patricia shouldn't date because she allegedly fancied him herself. In a show of the name dropping trick working, she managed to have Jake arrested and imprisoned. I understand that Shingi is my brother Farai Jere's wife, and it would be dishonest not to concede that he should do more to rein her. At the rate she is going, she is certainly going to soil his name and the great work that he has been doing. It is incumbent upon the husband to rein her back. Farai Jere is an honorable MP, but that doesn't extend to the wife so as to go around flexing powers she doesn't have. The president has an open door policy, and just because one has access to him, like many, doesn't bequeath powers to lord over and abuse innocent people. Kangoma kana koririsa kanenge kuoda kuparuka. So ndo mashoko amliswa ari kuti regai kuramba mongoti ini ndine ma connections ndinokupedzera ende pampacho munhu ane kutotaura kudaroka potosvika boys kotonza atitori ma C10 iwo obva watongovhiringwa pana ma comrades ari kuti bamunika tiri kuziva you cannot lie about the system. Themba wanted the Themba that Shingi and her husband got, but it wasn't awarded because of lack of capacity. Bitter about that, he approached the minister in charge with some lies. It was seen that all were lies. We can't say a lot here, but just know that these are lies. Siana ina Shingi ziwange. Mastreets muwangwari kuti Themba Mliswa ari kutorevesa. We were actually waiting for someone to say it. Panana mura panana madam boss pakaitwa name dropping zvinhu zvikabva zvatoitika, meaning to say she has been getting away with it, not because ari kushandisa simba or anything like that. Maybe she is linked to vanhu vatori pama position anotaura, because whatever she claims zvinhu zvacho zvinotoitika. Kureva kuti ari kushandisa chinyi mudzimai uyu. Honorable Themba Mliswa muri kutaura chokwadi, but makutaura nhasi because zvaitirwa hama yenyu. Iyo hama yenyu iyi ndiyo yakatotanga kushandisa maservices ashingi wacho, threatening people pano vachirovesa vanhu navakomana, bullying others mumastreet umo vachiti tokupeta tokunyudza because tiri mabesties asisi vedu bestie wa president. Patricia wenyu iyeye would do my life publicly pano achiganza kuti mangwana maititi vachanorohwa neboys dzedu dzarongwa nasisi Shingi, and munhu aitonorohwawo zvechokwadi. She would ganza pano kuti chero tikapara mhosva yakadini sisi Shingi vanondirongera boys dzondiburitsa handitongweni because tine ma connections and we are above the law. Vachitodairana mu comment section kuti pane patakamboruza here isusu. Vapedza Shingi wacho would post a picture aina president achikanda vanhu fiye nemusangano. Maivepi Honorable Themba. When your muzukuru and Shingi terrorized Felistas kusvikia akumbiriswa sorry iari atadzirwa. Nhasi zvarwadza because ropa renyu rashungurudzwa. Saka vekwa muratai mhashu here isina ropa. Every dog has its day, Honorable, and to everything there's a season. Patricia is reaping what she sow. Uyu Shingi achiri kudyara. Surely munda wake uchaibvawo ozokohwa kana season yekukohwa yakwana. Hapana asingazivi kushungurudzwa kwamaititi, but you all kept quiet. Nhasi same method yashandisirwa wenyu makusimudza musoro
zvarwadzaka. So ndo mashoko ari kubva kumanetizens vari kuti aiwa kamwe pacho let's learn to equalize. Naika Shingazo zvinyanya kubva kare achishandisa masimba estate kushungurudza povu. Akutoita sezvinonzi ndiye muridzi wevanhu just because murume anoshanda muhurumende. I feel pity for vamwe vakadzi vemurume wake. She is a bully. Vakawanda vakadzi vane varume vanoshanda muhurumende vane zvidano but havamirizikisa Shingi. Haatoodi kudhererwa nekuti murume wake anoshanda muhurumende and that's bad. Ndo masentiments ari mumastreets. People have mixed feelings. Vamwe vakati Shingi angel in human form ari kubatsira vanhu vakawanda. Vamwe vakati aiwa Mitemba Mliswa dei mari concentrate ka nenyaya dzanasabhuku nenyaya dzemuraini dhongira ningira zodya mumunda maningi musiyane nevanhu vari Harare. Imikane zvakaoma but isusu tiri kungoti guys ndonyaya dziri mumastreets change chingokupai sezva zviri kuitika. Thank you guys so much for watching and please don't forget to like, share and subscribe. Munodiwa muri pakadzika dzika pemoyo wangu.